mapurasi. Izvo ndizvo chokwadi. Ndikaipa chabatwa nemhosva. Mwana nemubatsiri Musoro mamutasa zita rangu ndinozi Gibson Mujeke. Ndauya pano ngenyaya yekutambudzwa nemwana wemuzukuru wangu mumusha. Nyaya iyi yakatangira pakuti ndakamboti budei ndiri kumira kumabasa. Pandakadzokera ndakasvika vana tete pamusha pedu pana tete wangu unogara ipapo pandinoziva baba wangu. Ndakashorwa ngemurume tikatambira tete kuti tete garai pamusha izvo murume uyu ari wekure uyu anga ari kunze kwenyika kumalando akita tigara ipapa zvikona yamuri padhuze paupati pamusha paunogara panewo muzukuru unowana wake futi ipapo ndo waakukana natete wangu iwawa. Saka ndauya inini ndakasvika mumusha kana tete wakati sekuru mati muchiuya imi mamusi munomunyika munomba ndo nyaya yakaitika takapumwa sitiri waroi ngemwana wemuzukuru kudii kazi ndo nyaya yacho iripo takaenda kunasa bhuku maondo nyaya ikazi ndo nyaya ngaenda kumambo mukana kubudikidza ngemasimba ane mwana muzukuru wangu kuti handitongekiba inini handiendeba kumazimambo iwayo vakaramba kuenda kwamukana kuenda kutongwa ikoko nyaya ikabva yambopera yakadaro. Inini ndakasimuka ndikaenda kumba kwacho kweyo ndine munun'una wangu kuti ko vakomana ko zviri kufamba sei murigara sei wana tete mumushomo nana mai wenyu mumushomo zvikazi muzukuru wangu baba wacho vakaramba kutaura mazwi wayo asi mukororo wake wakabva akuda zvazi no baba taurira sekuru chokwadi kuti vana mbuya uri paumba apa namai rujuwa waroi vana mbuya iwawawo kuti adza kubudirira pamusana pechinyi pana mbuya iwawawo. Sho ndakatokomana konyei mungade makauya kumbaka muchinimirira muchita seiwo muchitauraka zvazi ndo nyaya yacho iripo iyoyo. Takagara takataura vana tete vakati hone nyaya hone mamirire zvaita toita sei nyaya iende mberi kuti tiende kobatsirwa hone zviri mumusha nyaya dzione kana dzabuda dzapinda mushedza. Takadzigama tikanyarara nenyaya iyoyo tikagara from 2022 tikagara tikasvika pamasteji ekuti tidaidze mhuri kana tiine zvirango mumusha havauyi kana mugadzira matombo mumusha havauyi kana muine munhu rufu kana whatever havabatikani nazvo pazviro zvine zvakutika mumusha udhine kwakucheke iyo wazukuru wambai wamuzukuru wenyu. Tagara tafamba zvinodaro zviro izvozvo vakawana tete afamba mumusha memomomo vanotenderera ngeiye kushausangana naye vakaona kana muzukuru dati atombuya unorohwa kana kuitwa sei vakauraya nyoka muyadhi makomo unotora nyoka yaukanda muyadhi matete wangu imombamba bababa wake baba kupangiza kuti ndiye nyoka iyi ngeani iwewe ngeyako. Tagara ndiri kuita basa mazuva ano apera pamanheda pastori yamusakarira vakauya futi zvakare muzukuru wangu mbiri yake wakuzikana ngemungotaura pamakuwa pese pada vaunotaura muroi achibva aenda kuita track team yake nasarujuwa apa kunova kumusha wakarwa futi tete wangu inini wakutaura ava kuti tete wangu nye vakabva nebhaseti vakujeke kuti ndari kwakujeke iye achitsigaira naye wari wairiwa wavo handi muri kuzviona. Saka zvinhu zvakandirwadza kuti ungataura iwe tete wangu nyini akarorwa mumusha mimi wakabva nebhasiketi instead yekuti ungade wakauya kumusha uchitaura nyaya idzodzo newe iwewe dei wauya kumusha ende iwewe hauna mararamiro vekuti uri muzukuru iwewe utaurire nyaya iyi. Baba wako ndiye muzukuru wedu isusu iwe muzukuru kana mai wako baba wako ndiye mararamiro kuti auye ataure nesu kana dai pene pomvurasika porwadziwa napo togara pasi nababa wako kana kuri kufamba todini tofamba. Unoramba zvese izvozvo achiti nini ndakaoma nini handitongeki handidini inini ndakwidza nyaya kuno iye akabvazwa kuti nyaya yakwira kuno wakuronga futi zano rikupara kuti nehosha pamusoro pazvo futi zviri kuninyepera inini kuti azi ndakapwanya masoro ake paumba pake uye kati nakete wangu takaenda kuenda kwemusari pamba pake zviro zvisina kufa takamboita ngokuti pamba pake tanga tagara tisingaendepo ngokuti anoti vama natete wangu waroi saka kuavhoda noise pamba pake murumoyo hatiendipo baipopapo. Saka ndimutaura pana pambambebari pana kuti uyu murumoyo haasi kujekeba murumoyo baba wako futi haasi kujekeba ende iwewe kana waona tete wangu ari muroi inini ibva mumba pedu iwewe kwene kutsvaka imwe nzvimukuzana muroi aiwa ndutaura saidi rangu mutumani chimure pachena dari muzive kuti munhu murudzana naye vakaita sei pachini muzive kuti asungurudziwe mumusha fungai kuti munhu unogarika naye ari kunyepera kuenda konisungisa zviro zvanisina kuita kanyi vanhu vari kuonera majero ari mosha dzavasina kuparava
pakusaka pavanhu vakazukuru vakadai ava mumusha unoita sei? Ndabvisa bhacha lona pembe nhasi kuti ndiyo pajekerere pachangamiri kuti nyaya ionekwe inyaya iyoyi. Saka ndauya ndakabvisa bhachi iroro. I'm sorry for the grammar winter. Zikutaura murumo. Zitanozi Jonathan. Zikutaura murumo. Ndakauya paakagara. Inini paakagara. Ndakasvika pa about 2 minutes kana kuti 3 minutes. Ndakasvika iye ari mushopu mamabhuri. Ari kuisa matiles. Ndikasvika ndikati inini sekuru. Munotogona kuisa matiles sana. Akati ndikati iya. Ndaisingazvizivi because waiti kunyepera ndikati ayo ndatifanira kutamba nini nditori neomba yangu kuenda usachini materials pakuzondidaidza ndikati yewoni that's all pandatopedza pandatobvapo pandaenda izvi zvaari kutaura izvi handangozvitaura takanga tiri pakundotangira pano zvakataura kuti ndakataura zvakati handira nachi ndakataura kunze kwekuti munzina matiles ndakasvika ari kuisa pashopu ndiye ndakangomubvunza 3 minutes chaiti handimboizive handimbotozviziva maiguru wangu kurorwa kwavo kwakaita musha inini ndachitori mudoko mudoko ndokuketa kuti ndandakura pakanororwa kurorwa kwavo namukoma wangu handitombokuziva ndakazonda vanhu vamusha indakanga ndichiri mudiki hapana zvandomboziva kana kuti since ndakagara namaiguru wangu pane chendakambotaura navo kana kudini asi kuti wakabatsirwa zvawaita oraidza ushamwari hwaune mukomana uyu mukomana wakunoera kumba kwangu ndokwana uyu ndine kupoisa chubva magetsi kana ndikada zvokurima ndinomutara kuti uya kubatsirwa kudini kurima kana kuti basa repamba kana ndotemerwawo miti ndopane mutida kuti titemerwe chini miti iri pamba pangu ini ndachagurukira pamusoro pemba kugadzira tambo dzemagetsi kana masoro ndopane panenge pane giradhi kuti uyo uzoswererei nayo unoswerere mune nditora nyaya dzei asi kuti inini nditi kukura kwangu kwese ndakambotaura nyaya maiguru kataura nenyaya zvekuti zvakazodai handina musene ndakambotaura nezvozvo asi pamwe kufunga wekuti zvatinoswera tise pamwe pari zvatodini zvatinotaura asi handina chendakambotaura nezvo mati inini nasekuru ava ndaitoona achitoti ndianoadaro nasekuru ava kechipiri sekuru anoachikaisa bhasikoro kumba kwangu sekuru hanokaisa bhasikoro mari hayo kwambuchichiti kana pakaitika nhamo pamba pavo ndii ndakanomira semukwasha kukwira muchikuwa pamba pavo pakujike pachipa pavo but zvakundinetsa kuti iyazvo indaiti ndikubatsira vana mukomana ndizvo ndaitofunga nhasi zvakundipindukira kuti zvadini asi mumasure umu makambobva nyaya yekuti kwazi inini ndabatsira maiguru wanipa $5 mazuva hawanoti vapai ndokati vapa muroora wangu $5 yaidini pasikaubatira zanopira vari maiguru wari kuzvitaura izvozvo ini chibva ndafonirwa ndiri kumba nemuroora wangu akati baba muri kumba here ndikati ndiriko pakati uyai kuno kunei kasi pane nyaya iri kuno ndakaenda kwamaiguru ndiri kumhanya kwamaiguru warwara here shuwa ndakasvikapo ndasvika ipapavo tikazi maiguru warutaura kuti kwazi inini ndakakupai $5 asi vari kwazi wakapa inini wakapa mukoro wangu inini vakachinja ukati wakazopa maiguru wakatipa $5 yenyu rini tikazi ayo ndashaishautaura imimi ndakakupai $5 kune muroora wenyu ndichiti ozopani ndichiti wazoisa uzanopira imimi ndakakuti mupe $1 muzotsvaka chimwe tikati maiguru inandizviziva nyaya yemutauro yacho iyoyo handitomboiziva nyaya $5 yemutauro hamuna wapa inini pamwe pane wemakapa kobva ndati guma ndakandodarozvo hapana chimwe chandakambotaura namaiguru kana kudini ende kuroorwa kwamaiguru handitakuzinda ndichiri mwana mudu Bam. Mashoko ataura Gibson Jose Lloyd kujeke mashoko ataura Gibson ekuti Gibson ndiano ndisekuru iwe unarebe bibu sekuru wako Gibson ndiani
mashoko ataura Gibson alisema Saka sema but in terms of kutongwa kudedzera mazita notikati sekuru kuiti sekuru futi wangu saka Gibson saka matatu zikakuchinja. Lloyd Sasa zote speak tukapenda mashoko ataure kuti ndine nyaya yakaenda kwaishe tikasatenda anonyipa kana aine samune rasho kana kubhora zoti kune zvakamboitika angabudise tu nyaya yekuti ndakamunyepera kuti akapwanya masolar panel kana kuti akaunza nyaya kuno kuchibva ndamusungisa anonyepa ndini munhu akamusungisa musi wa7 August mushure mekunge apwanya masolar panel kupamba ndamusungisa musi wa7 ikatokwa musi wa13 August. Ya asungwa kularo musi wa7 akauya kuno musi wa11 ndomusi wandakazokuhosa munhu kuma5 zvakatoka dare Endelea pendo. Ile masunga kesho. ndamusungisa kudaro dai rakaona zvakakodzera kuti ambomire kusvika pamusha zvakatoka Oya na mbia wa dunia. Oya ni mabasket kwa kwa. handi zvangu bakutaura wakachitaura kuti ngezvaona handi zvangu handizviziva zvangu naye ngezvekupwanya masola panel kombo pangu zvinova zvakodzera kuti kusungisa Saka wakaisa episode. Wakaisa iorder ndio za shirika. asara pachenda ndiri kupwanya zvinhu zvangu Wana mai wana kwete. Musoro ichafai. Inini kugara kwandakaita munhu kama kuti Dimara. ndinonzi Nesta. Ndimukunda kujeka. Kuti ndinogara pamba inini. Kugara kwandakaita pamba inini. Murume wangu akashaika. Ndaigara kushamba gold mai. Ndokwaisenza murume wangu. Murume wangu akashaika. Mai vakati aiwa murume wako ndokure kumabara. Dzoka kuno kumusha ndichiponera pamusha. Mbira kujeka vanga vaine dambudziko remakumbo ati kana kukarwara kuti ndibve kuno kundiende kushanda zvinonditorera nguva kubva watara nehama dzevarume wangu anga ari pavhumbu namo akatoshaikawo baba mukuru vangu baba mukuru vakabvumira vakati aiwa mai hapana chakashata tora henyu mainini tinenge tichivaona tiri pamwe chete ndokuya kwandakaita pai pamba saka tingati ndingairebesa nyaya yedu nemhuri iyi yakatanga 2020 sabhuku maundu achipo Ruben ndopayakatanga nyaya iyoyo ndandine mukomana aindibatsira basa takamuka makuseni mukomana achibva abudisa mapureti ake achinosuka mapureti ake ndakazobuda panze ini ndichitaisa mukomana handingamuoni ndati mwana anga ari kusuka mapureti ake aendepi kwabva ndamuona aine vakomana vakamukomberedza pamba pavo ini handina kudaidza ndakaramba ndakanyara ndikati handira kuona zvavarida kudini zvavarida kuita mukomana akazouya ari kuchena ndikati ko chii chaitika zvikanzi vakomana vandidaidza vanditi hanzi yapana wanga uri kudei pamba pedu wauya pana pamba pedu kuma12 dzeusiku uchipinda mukicheni uchibuda uchienda kwatinorasira madota uchipinda mukicheni uchibuda ndikati chirudzii zvikandiwo zvavanditaura ndikati vana vari kujaira ngatiende kwasabhuku handidi hangu zvekuti ndivabvunze noti kavabvunza hatizotaudzani zvakanaka pataenda kwasabhuku kwaRuben ndokunga pakaina Thomas naElias na sekuru baba wapita Ezekiel wachibva ndasvika ndataura nyaya yangu mwana achibva ataura nyaya yake vakomana vakanodaidzwa vachibva vauya vakati tipei tinzwa muri kutaura chokwadi here kuti mwana uyo akauya pamba penyu manheru achipinda mukicheni achibuda zvikanzi chokwadi akauya achipinda mukicheni achienda kwatinorasira madota saka zvikanzi naTomasi wakadii makamubata here zvikanzi hatina takabva naye pamba pedu tikaenda naye kunomusiya pamba paanorara tikamupinza pai mumba Tomasi akabvunza kuti mamuri chinhambo chakaita sei
nemwana wayo mamubva naye pamba penyu zvikanzi mita. Zvikanzi pamita makatadza kumubata here kuti uri kubvepi uri kuendei. Zvikanzi hatina kumubata. Takazoti tasvika kumashopu tabva ipapo komupinza mupama anorara. Kubva tazoenda kumashopu kwaitambwa bhora muTV. Takamona mwana uyo ako kumashopu achiona bhora. Mupama wangu akati Chirudzii, mwana wamapinza mumba mukazomona kumashopu uri kuonekwa TV, uri kuonekwa bhora. Zvikanzi Pama akati aiwa ivava ndiani wenyu? Zvikanzi ndimbuya. Zvikanzi sei muri kuita mugariro wakadaro nani nambuya? Endai munogarisana zvakanaka nani nambuya. Chiendai henyu kumba. Ndopatakasumuka tikaenda kumba 2020. Kubva ipapo hakuna anondichingamidza. Ende vakatondiona vanochinja rodi, vanotenderera neuko. Vakadzi wauyo vakaenda kuti mhangarira kukoti Musunu, akaenda kwandimhangarira kukoti. Zvikanzi mbuya wanoya pamba wachindituka, wachitora mukadzi wangu vachimubvumvurudza, vachindituka vachitaura zvimwe zvemumashure zvakasoitwa nana mbuya zvatisingazivi. Saka inini Majesty ndaneta akaita kanokwana kairi. Majesty achibva abvunza kuti nyaya yacho ndei? Akati ndonyaya ndaurira kunobvekuti vanonditora. Majesty ndopa akanditi mbuya sumukai. Chibva tasumuka. Zvikandipei tinzwe nyaya yenyu. Kubva ndataura sematauro andiri kuita kuti ari kunditi inini ndiri kumupa mamhepo. Zviro zvavo hazvisi kufamba kuburikidza inini namukoma wangu Besu uyu ari apo. Zvoda yanga arigona kufamba asumuka auya panapa. Ndo inini naBesu uyu ndisiri kupa mhuri imbe mamhepo. Vanonditiza changamidzi. Varora vakadzi vavo chaivo vakandiona kana dai ndiri pachibhorani vari kuuya kochera mvura, vanobva kudibidza mugomo yavo bva wagara kusvikira inini ndasumuka pai ndabva pachibhorani. Vakuenda kondisungisa. Majesty akati aiwa iwe nyaya yako uri kutaura ndazviona kuti nyaya yako uri kunyepa. Mbuya havataura nyaya yekuti muri kuwapumba. Iwe wakazoya kunoku sei uchiya kwamhangara kunoku? Wakaenda kumapurisa here zvawati uyo akakupfanyira masola panel ako? Wakaenda here kwaSabhuku? Zvikanzi takaenda kumapurisa, takaenda kwaSabhuku. Zvikanzi kwachangamire, zvikanzi takaenda. Zvikanzi kwese ikoko mukadzi kudii? Zvikanzi takatongwa. Aitongwa nani ndisipo? Ndini wari kukanidzana neni. Zvikanzi takatongwa kwaSabhuku, takatongwa kumapurisa, tikaenda kwachangamire tikatongwa. Majesty akati makatongwa. Zvikanzi ndopa akasumudza akaburisa chikwama chake chine marisiti ake. Zvikanzi vari kutambidza Majesty akati marisiti ari kundipa ndei? Zvikanzi ndoda kuti muone price yemasola panel angu andakadini akapwanyira. Majesty akati aiwa ine marisiti ako handisi kwari. Iwe wakauya sei kuno usina kuenda kumapurisa, usina kuenda kwaSabhuku, usina kuenda kwachangamire, womhanya kuya kunoku? Zvikanzi vakazoya kunoku vanzwa kuti inini ndauya komhangara kunoku. Zvikanzi aiwa iwe dai wakatanga waendawo kwachangamire. Zvikanzi Majesty akati taura. Zvikanzi ndiri kukumbirawo. Zvikanzi uri kukumbirei? Zvikanzi ndiri kukumbira kuti tipiwe peace order. Zvikanzi kwachangamire kwandiri kutendai unonopowa futi chii? Peace order. Budai muende munoenda kwachangamire. Sekuri gibi ndoko wakabudisa pepa rawo rikuno. Zvikanzi ava vanerawo kapepa rekwachangamire. Iwe dai wakauya futi nepepa rako. Saka inini nyaya yenyu handitongi nekuti muri kupumha mbuya ava. Uri kuti mbuya wanoya uchikutuka. Ava mbuya kubva kumba kwavo kuya kokutuka iwewe. Zvikanzi ndo nyaya iripo changamire. Havadi kana kutondiona havatodi. Takagadzira makuwa sekuru sisa. Takagadzira makuwa sisa ava nasisi vari kuHarare. Ndo vanotanzi ndo vanotiva vanhu ndo hatina dambudziko navo baba. Watino dambudziko navo ndiBesi nenini ndo vaine dambudziko. Avo kubocha nokuHarare hanzi havana dambudziko navo. Inini naBesi ndisiri kuvapa mamhepo. Right, avo vauya vatiri kugadzira makuwa vakati vakomana makataurira henyaya yemakuwa. Ndikati sisi vana ava ine handitauri navo. Vakandiona unototiza. Endai imimi imakanzi hatina dambudziko nemi. Vakasumuka vanasisi wokuHarare kuti vaende kotaura kuti tiri kugadzirei makuwa. Ava vafamba dziri kuma600 kuma6 kuma7. Ava vane tumatochi twavo nemidondoro yavo. Vakaona chiedza pamukova. Vakatoona kuti vanga vari mukicheni vari kutaura. Vaona chiedza pamukova vakati kuna kuya ane matochi. Vakanga vari kutaura. Vakasumuka vakavhara dhoo. Ava vakazosvika kuti gogogo ipano. Hapana kana hwana akadai. Ava vakati hiuteni kudzoka kuya kumba vakati. Ndikati hati mazviona. Right, ava zvadaro zvavakabva vataurira sekuru Gipa. Sekuru Gipa sei vana vachidai? Zvikanzi ndo nyaya yacho vakatibhatira madhoo. Sekuru vakaenda. Zvikanzi nguva yacho yavakafamba yanga isingaiti yanga yanguva yekufamba waroi. Yanga isingachaiti panguva yavakauya ndosaka takavhara madhoo. Yanga yanguva yekufamba waroi. Mazviona.
Saka kubva ipapo Changamire 2020 fungaise kuri Ruben Maundo wachipo. Ndofunga mukatarisa kuti kubva 2020 kusvika izvozvi hakuna masikati, hakuna mangwanani. Kana mukadzi wake wari kutaura kuti hanzi ndobvumburudza mukadzi wake. Zvikunwe zvangu 5 zvanomubvira zvakachingamudzana nemukadzi wake. Ane vana vairi mukadzi wake. Kana mwana wake dai kuri anorasika podaidzwa vanhu kunzi tanhonga mwana arasika. Ini ndinotosvikawo pagrupu iro kutotaura kuti ini mwana handitomuzivi nokuti mwana wacho zvechokwadi handimuzivi. Ane vana vairi mukadzi wake. Haatodi kutondiona. Zviri kutaurwa zvenyoka izvo zveishuwa. Ndakaona nyoka mumunda tiri kusakura. Ko nyoka iri mumunda nemuti wacho utoripa. Waya iyi yangu imba yaka ini ndiri kusakura. Ndakatoona nyoka iri apa nemuti wacho zvese akaikokanda mumunda mangu. Handina kumubvunza. Ndakati handiri kuramba ndichitaura taura zvinhu zvacho. Mai vaiti zvinhu zvacho. Mbuya kujinga vaiti ina handiri hangu zvekutaura ndinonyarara. Zvinokonzeresa mhepo dzakaipa mumusha wangu kana muchidini ndichitaura. Ndakatora badza ndikacherera nyoka yangu musaidhi mewaya kudai. Handina kana kumbomubvunza. Ndakanyara. Havatodi kutondiona Changamire vana. Saka hameno kuti ndodini. Saka inini nyaya yangu ndikuti munoda kuti ndidini. Nyinyi zvamunoda kwandiri. Hamunoti mambo tibatsirei chii. Isusu toda kuti tizwe kuti iwo dambudziko ravo riri papi rekuramba vachiwengana nemi nokuti ina handina chandinoziva. Iyo ndo vane dambudziko ravo rekuti havana mbuya inini nambesuyo tiri kwavo. Pane nyaya dzakawanda dzabuda. Nyaya dzakawanda dzabuda. Ndezvekuti hawasona kuchekwa. Hawasona kuchekwa. Wane kumba kwavo. Ndo nyaya ini. Wane mapisi wote. Ekuti wana kujeka kusapinde pakujeka. No, that's the interpretation. Kana wane mapisi order anoti wana kujeke musapinde pakujeke. Iyo wasi wana kujeke. Ndo paani nyaya. Asi pfungwa dziri pakujeke ndiri kudhura. Pfungwa dziri ndedzinozingozo. Ndio pfungwa dziri chacho ndinoti munoshandisa dare rine kudzinga unindi dzinge wakuta. Apo makagaritsa imini. Musokupana shuka. Zvinhu zvichakanaka. Ukama haugezwe nesipo sechina. Hama inhikiti haikako. Kunakirana pamaita mazuva ekutanga pamberi apo wachasara imi maenda vana Bhesi naNesta pano wachazonakirana futi. Ukama hudi hunakidza. Ngatiti kana tine dambudziko mumhuri, ngatiriise dambudziko apo toridhira naro dambudziko tosiya security yokugara, because we always need each other. Pane patodi izvi is not health. Kuti mumusha wani munotorerana chii Pisodi. because pisodi apa yakashatira yasiyana neyedu isusu yemunomu. Iyi pisodi yagirandwa namagistrate. Izvi yagirandwa namagistrate ine mitengo yayo yataurwa kuti haufaniri kuita 1 2 3 4 5. Ukangoita chinhu 1 chacho pane zvataurwa waende wasungwa. Akangona vainonetsera. Saka isusu ndo patoti muruzevha munomatiri zvinhu chinhu chinonzi peace order achidii. One, murusangana mumashopu, murusangana muzvibhorani, murusangana kudhimbi, murusangana kuchechi, murusangana kurufu. Akamona muri kusangana munhango dzekumba dzekumusha. Saka kana pazi 50 meters kubva nomwe, saka mukasvika mushopu arutiza ndea ane pepa hatizi. Iwewe une uzoti munhu ane pepa roti handidi 50 meters ndiwo unototiza. Saka hamusungwa ndiani? Inini ndine pepa handitizi Changamire. Vene ndine pepa rakusungwa ndinotizirei pepa rangu ndinaro ndasungwa. Zvanduti iwewe Nesta ukaona
uyu mukomana ari kubva uko iwewe to be safe iwewe ndorotochinja nzira because usakachinja nzira iye acharamba ari kuuya chii straight auya straight paunosvika ka wobva ari kupuma pagumana iwe pocha kuti aika iwe bhakuti munhu uya wandichaya ainozi haatikaita watondichaya saka mapurisa pakangozi wakushaya odheri kuti wakutosunga asi chaurusungirwa badi hapana. Saka tofana kuti pachiwanhu what I'm trying to say ndechekuti pachiwanhu ichi chinhu hachidii hachishandi ichi ende hachidiwi mukaedzendura hachishandi plus hachidiwi. Ngatidzidze kuti kana vanhu katanetsana tine maproblems atinavo. Let's sit down as family to cut this. Not it. Because the next thing chandoti kutaura the next thing chandoziva magarire ewari mane episode the next thing panochauya vachiti uchazonana nesaidi risapiwi chi mainputs ro vakazi hachisapiwi mainput nenyaya yechi of us because of because iwe wamubata papepa umwari utsvaga kokurudi kokubata uri chii nako. Saka kana mati uyu yakakubata yakubatira nouku saka life yamukurarama ndeipi because iyi life inyaya makurarama yaikutsvagirana chii pamusoro changamisi sakuti chokwadi chikure pachena mataura panapa tikapika nheka pari chokwadi chinotibatsira pisi wodha iyoyo yauya nenzira dzekunyepa nekuramba kuda kuuya kuda mviro dzekuda kupisa nyaya iyoye inzira dzekunyepa dzaenda kushandiswa kuenda kotora pisi wodha iyoyo munhu akatinyepera isusu zviro zvetisinaba kuita uchenda kotora pisi wodha kutuma munhu masora panera kutora mapasinofanira kamboenda ipapo kana sabhuku kana mapurisa haana kuenda kotibangaira. Ini ndo papaine mubvunzo wangu kuti ukataisa muafidavit yakanyorwa handii iri kutaura kuti I am a male adult age 35. I am the bearer of the above matter and in particulars I am also the applicant in this matter. The respondents are Gibson Mujeke, who is my uncle, and Mr. Daniel, who is my grandmother. These respondents are caused from chaos at my house. They come and insult me and my wife and kids. In addition to that, they also harass me, threaten me. On a particular day, the first respondent, Gibson Mujeke, came and destroyed my solar panels at my home. I am therefore seeking for a protection order which will effectively bar respondents from coming to my house and not to insult, threaten or harass me and my family. So my person will be with iye magistrate pakagranda this peace order iyo paine criminal offense yakanga yatorwa. To me it makes sense because chekutanga magistrate apana kuita kuti kana pakadisturba this malicious injury to property what that's the first case paifana kuda police report yekuti uyu zveshuwa munhu akaita sei masoro right ko izvozvi kana munoti imimi masoro enyu anaudi masoro anaupani murudizvo here mutaura kana village yese kana masabhuku kana wanani kana vanhu vese hapana munhu akapa pambake nihasanyambotsika apo pambapake haana aripo ese aripo ari 3 no unoita zvatoita here isusu zvatinoita mari kuti musaenderere mberi nazva zvichitoitori anditi inini ndichatuma mukomana muchibva panapa ndinoda kuti aone kuti masoro anozi akapwanywa here kana kuti akapwanywa
kana asina kupanga masora mambo akazwa kuti nyaya yakuya nenyaya kuno vari wairi apa vari kubvira kutaura nyaya dzavo dzekuti vanateta vangu vari waini ndipo pakachironga zama manje kuti iwe kana wane protection order ka hauchaendiba kwamanga kwamira ngokuti vanenge vane masimba kuti hamuwagoniba iwe wakomana vanozikana ikoko kuzvinezvi kuti vanotite hapana anotikunda besu vakomana saka ndipo vakaronga zama zvekuti ka sukisai givi nanesta kuti waende kukoti ikoko inini ndiri kuti mutemo uri very stable kana muri kuti imimi masora akakwana anodosungwa uyu anodosungwa yes kana asina kukwana kana asina kukwana asi kana muri kuziva kuti kana fonere mukadzi wake mutiara mukadzi wake mufonerei kuti pakandioneri nambuya atateta wangu kana sabhuku areas Mirai. Because we can have this application rescinded. Not for application for the session. yes Then we can apply for application for the session. Then partner charge. You could lie into lazi mvungulu akaisa pisoda anozimaramba kutongwa pamusha porugara kana pasi pako uri kuchengetwa uchadzingisa wazukuru wese mumamisha ukazi simba repisoda wakarionepi pamba pasi munhu uchamusiri mako imimo vana kujekeka makanyera kagomba wazukura mukachengeta munoendesa kwasabu unopiwa pamushaka pekudii akabhara vari muchitsiwi chenyu unopedzera wapapisoda naidhendetedu yaudiwa izwai dai mama yako mumango kudayasa kumupedzera inokwanisa kwawanda wanda panonga makagara pamakagara chivanhu chedu vana kujeka panonga muripa papa but mahapo tirikuti isisi wazukuru vanofana kungwara kuziva kuti mumushame vanhu handiti especially second generation mzukuru yaibhi west because ona chipambuye pamusha patikati pamushande pai iwe utombotaura because misha ine history kana kuti mwana wemukunda pachivanhu utori mwana wemukunda pamusha pedu hatinyanyi kuerenga saka you have to be very careful kuti make a decision kuti mukanisana nasekuru how do we handle your problem because ukaenda pisoda ikadzorwa unofana uronge yes unokuti unofana kumuitira mapembe ekuti abve pamusha paende kwasabhuku utsvagire pakuti misha wazukuru garai makangwara handiti don't have power lepa-social media nemumavhaonere kuti handini toripo misha iyi chengetekai ine varidzi and ukaona vati pisoda unofana kuva wina zvake seposi abuda 5 years ichipera pisoda iya unofana kuvatsvaka kwekudii kwekuenda because handii pamusha penyu baba wako angatori muzukuru unotoketa pisoda unoita uri kudzinza kwani wako musanetse mazukuru tinavo mamisha mabhatira watocheka muzukuru akaita monya akaiti panaita monya tine mushawaro unotokanganisa kama wevanhu wese ndafunga kuti kuchaya kuti sorry vana sekuru sorry ngatitaura nezvakanaka iyo kundifundira futi kuenda kundisungisa zvendisina kuita baini tipe munhu changamiri wadaipomba akapwanya mziyo yangu ndine tipe munhu wakati undisungisa wakati undisangarira tipe munhu muone mutarisa bhasunera foni ndiri mukoti ndikutonga izvo nditori mukoti ndautaura naizvo
Baba ine mwoko. Not confess. Kana muri quite sure or no rules would quite sure. You don't want to answer the short. Masola report. Yes, I'm sorry, ma'am. yes. Nini zimwana umkomo Gibson. No kana nawo. Muso utara uyu Gibson akana ba unokunya masola. Ano drama shikamba kwake. 4 years Gibson azini baba uyu bona. And uyane freedom of speech muzukuru andizeka. Ino good in kujeka. Baba wake ndiye muzukuru wedu. Asi uyane freedom of speech mwezo trikuru kwa rujua. Na akamera padoze naye kudayeso. Toto wangu awotete bwese wari kuchipata. Akataura uyu chizwa nezo zangu yengu. Kana naro ngarambe chiti. Wanaitema kugadzira pamafuwa zvasitine pakakura pana mai kuda kuti gwezvi zvimanje manje apa ndakamira padhuze naye uyu ane kudomo speech singaite anonyepa murume uyu Sister kakura mumusha medu makujeko. Vana vapaidi vakabarwa vari 2 komani munini. Havana mubvira vaenda padare. Vakarora vakadzi vavo isi tikabarwa wati kadini. Havana mubvira vaenda mamama kutasa kana kwasabhuku kotongo kana sabhuku mwondo vari munhu. Havana mubvira vaenda kotonga. Sister wangu mbuya wake sisi wangu mwana wamai wangu wabambuni. Wakabara mwana wavo pamumba unozi Royd. Royd wakashanyiswa nemai vedu navavanhu. Hatina kumbobvira tendeswa padare ndi Royd. Asi chinini chinondishamisa manje shangamiri yochekuti wana ava wachisungisa vana sekuru nambuya Royd wacho hawi kuna sekuru kuti sekuru nyaya ndakaizwa wana soso hatizivi kuti sekuru wana watoita sei ndiye mwana waedu watakabara kwete ava wazukuru wechipisi inini ndi munun'una wambuya wake mai ababake inini ndakabvumbucho Royd wacho mwana wakabarwa ndisisi wangu haana kubvira atisa padare kana zuva rimwe kana sabhuku mwondo kuti ndakambozi kana mbuya wangu mai yangu achikuti ndamboendeswa padare ndiroidi hawani wana wake asi Royd wacho manje hauimba kunoisisi wana mai ake nasekuru kuti wana ava ana mbuya vari kudai saka ndisuzo kuti kuda kuti tiite sei isu tichibva pamapeni ere achisara newana wakemo Sore Shangabe. Ndio sina nyaya ruta bana mai no. Kimai no mimi na mai wangu. Hata hatina mbu keleza. Ndakagara pamba bana sekuru na mbuya. Ninde to garna sekuru na mbuya pamba. Ipa zora mai. Ndikatipuwa ndi muzukuru wangu ari poche. Ndakagara na sekuru na mbuya. Sekuru akati nini ndinoona 8 wasikana chete. Iwewe ndiye mwanangu mukomana chete. Ndauti muzitukai. Ndapuwa zita rawo sekuru wangu iwe igara ipapo akasheka. Enzitukai. Ngatasakana chitupa changu chakanzi Lloyd tukai kuti. Tichigara zvoti sekuru wangu musi wasina kuuya. Ndikatobika sadza ndini ndikatakura sadza kuenda naro kumba. Ndine mukomana Thomas Komo ndakatanda na Thomas Mondo tichigwenda kuchikoro. Takatanda chimira sekuru achauya. Kusvika mapasi 12 sekuru haana kuuya. Svika Thomas ati Lloyd toonana mangwana kuchikoro. Makuseni ndichimuka sekuru ndichibvunza mbuya sekuru akauya ere mbuya ati sekuru haana kuuya. Tati ndikadzoka sekuru chada kutomboudza vanosimboendawo kuhwawa but havasati vamboita basa zvekuti vanobwatadza kuuya kusvika ma12 svika tirari pfungwa asina kumbouya ndikabva kuchikoro chadabva kupuzi ndakuenda kuchikoro ndobva takazwa mhere kumba ndakuenda chikoro ndine mukomana Thomas tazwa mhere kumba kati mhere kumba sekuru asina kuuya kwakanake tobva tadzoka titoti zikisvika warutaura konseni yekuti iwewe hawana dambudziko newe asi konseni yakuti kuti iwe unobva uzomboya kunana sekuru zvana sekuru ndikuzwa kuti mukunetsana zvichi so sekuru takatonana nawo sekuru takatotaura nawo muzukuru ndakaenda kumba pake
akati muzukuru ndabva South Africa ini ndinozwa kuti ambozogara zvakanaka namai mumba ko inda muzukuru uyu muzukuru wangu vakaramba kutaura chokwadi kuti wana mai wacho waroi asi mwana wake vakabva abwera vasi baba akuda kumusura kunyengeza sekuru pamani taurai chokwadi baba bimi sekuru hambai kusuka munoda wana mbuya mai fochi na mbuya awa na tete sandi na tete mai sandi waroi aripo uyu muzukuru wangu agarwa tikati ko muzukuru mukitchen menyu baba ana mukitchen menyu tinashi tikagara ipopo tikagara ipopo nanhasi nyaya dzakaitika ndiyafungwa kuti iyeka achauya vachiti wana sekuru sorry katiedzisi mazano tinoenda kuvhidhirwa nyaya yo nyaya isaindi kumberi kwako haana kuya takatotaura nyaya yekumagosi kuti muzukuru ona mwana wakanisungisa wena zviro zvisina kuita apa zvikazi sekuru nyaya mukati makanosaya zvakadaro ndo zvakandipindura ine muzukuru apa wakureketa ini chandongoza area. Yes, area. Right, ndimdarika. Right, ndine mbuya na varadzana kujeketi. Pane nyaya ndoda ndizwisise because pane umwe utaura kuti Anzani Gibson akapwanya masola. Then uyo vanhu vari kuti Gibson haana kupwanya masola haana kupwanya. Saka ndoda ndinyasoziva position kuti masola akapwanywa here kana kuti haana kupwanya. Wakaenda kupevha uye kuda kuita peace order. Kobva achinyepera dare manje rameja siri kuti ndapwanyiwa zviro. Havana chakapwanyiwa. No, it's okay. Ndizvo zvosha. No, it's okay. Thank you. Order. We have to answer. Muruti sabhuka runyembera. Ndati sabhuku ari kunyepera. Ichokwadi ndipe munhu kana ipani kuenda mirai zvekuchayana chayana izvi zvekutaura taura mirai kureva reva mirai muri kudwa here andingangoona kamwe ishu iyi kai Anzani ndiani Lloyd uri kuiona senyaya diki inokwanisa kuzokuremera if you are not careful. Inokwanisa kuzokuremera because kana nharaunda yese ikai including Sabhuka vanhu vese vari kutaura kuti masola haana kupwanya. Masola akazooneka akapwanywa it means kuti ndiwe wapwanya. Pamusoro changamire inini chanduda kungotaura hangu ka nyaya iyi yakaenda kumapurisa wana ofisa teterai wakauya nemapepa. Ofisa teterai wakatosvika pamba patete maisanda tete maisanda akawati masora akaya akati ndandanda pamusoro pepa akatozvionerwa kana dai mutori nefoni nhamba dzake ndotokupai muchitomufonera izvozvizvi ndiye wakasvika pamba pateta akati izvo ende haatombozivi pamba paLloyd Gibe hazivi pamba paLloyd teta wakationesa muyezi
hawazivi pamba panoiti asi dambudziko racho wanongomupuma hamene kuti wakawana akanyanya utini tete hawana rugare ende mangwana wachafuma hamene wakaitwe iwega pamba pavo mwana hawatombodi kuona tete mhuri yacho hapana unosvika pamba penyu iwo akasvika pamba pavo sekurugipa anongobvira apukanya masoro anoiti sekurugipa azivi pamba panoiti chete fonderai ofisa teterai ofisa teterai wakatosvika handiti ndakasimudza maoko Nesta. Amungwari kuvhura mambo unogona kungwara bado ungwari kuvhura nguva tinayo kamangwana ofisa takasimba bambo muri sei right ndine mhuri yekwakujeke pana saka pane ishu yeuye mukomana akaenda chinotora pisoda ichitaura kuti akapwanyiwa masola ake naGibson right ndazwa kuti mimi ndimakasevha mapepa makasvika pambapo masola akapwanyiwa here kana kuti haana hamuna kwaona hamuna kumboaona because pana amba vachiti pano kakurakidzai kuti aya masola ari apa alright thank you right ande umwe futi ndiani taane makore atitauri nana mbuya nana sekuru kumaintaina social distance nyaya yepamuromo nemagumba plus isu tine urwere uyu mwana uyu anodonha kana mukabvunza wekwamukuru ana neumwe wacho musikana saka tinotambudzika kwenguva ndatambudzika kwenguva refu saka tinokumbira kuti tienzanisi munozwa nyaya nduta namaimakaii nyaya yenyati ndimi munhu ataura chokwadi ndimi mataura chokwadi tinokwanisa kusunungura mwana wenyu but mwana wenyu ari kutaura chokwadi wangwaridai wese nasekuru wacho wangositaura chokwadi wangotaura zvinhu zvekunyeni ndosaka kuti thank you mai ndimi mataura chii chokwadi kuti maane nguva tisikatauri nawo tinoshainawo takatofambiranawo mati zvese tazvinzwa kuti hamufambidzani hamutaudzani hamuiti sei handisi so it means kwatiri masentiments anga achitaurwa newamweya kuzi handizivi pamba pacho handidai they are true because imimi ndimi mai wemwana kutaura zvinhu zveitwa hapana imimi mai muri kutodawo chii muri kutodawo help kuti wakwanisa kutoti wabatani kuti imimi mukwanise kubatsirikawo ndizvozvo chaizvo ndo zvinoita mai ari kuda chii yawo handizvo asi aringamazwana mai vatombotaura wakati murume wenyu imimi murume wenyu ndiyekawo waitozi ndiye ane dambudziko because haasi kuuya kuna nani kuna ana mai achitaura na mai ndine zvakati anotonga ari kudenga chii hama but munhu anofanira kulinga imimi nehama dzaani dzake ndiyewo because imi there's no way yamukatanga kuti nhasi sekugibi ndauya ndine nyaya sekugibi unotanga kuti suspicious kuti chii chamboitika kana kuti asi mukaronga imimi nemurume kuvura kuti handei timboonone chii tounaona sekuru handiti iye sangambopenga unopenga achimupenga achidii asi tosvika kudii motanga kugarisana because dare rineri ndinoramba ndotaurira vanhu dare rineri handite kuti ndahwina kana kuti ndiita murya handiopekozechi idare dare rineri nderekuti kana wakubuda padhoa wabatsirika here nedambudziko rako
kana kuti hauna. Kana usina toita sei kuti dambudziko rako riite sei? Ndiyo purpose yechi. It's not about kuti ngakugadzira mafacts ekuti zvaita number 1 kana kuti ndakuzvidefenda ndakati. No, ukadaro ubatsi hauna chawabatsira. But zvamaita mai handisi. Anga mataura kuti unorwara. Handisi. But baba muri hasiziya kuti unorwara. Ameno mubvunzei. Unoziya. Asi wakamboendera kuna mai wako na sekuru kataura. Apa ngibati totombobatira pamwe munuzwa mai ari kutaura kwazva mukadzi aakushinga kutaura kuti ndine dambudziko anoda help. Ivi musanyeperwa ngwara baba. You need help. And the only people who can assist you iwo vanhu makagara magariro makaita iwo rinodai riri danho riri kwakujeke kumba. Wanasekuru nana mai nemuroora wavo neuzukuru wavo nevana vavo muchigadzisana then muonesana mberi kuti vaita mwana todii wanasekuru tichiudiwa pa iwewe baba kuti iwewe nemhuri yako endai kuna nasekuru kuti wanasekuru sora wanasekuru sora ngatifambidzane zvakadii zvakanaka. Ichi chinhu ichi ndambokutaurirai kuti achichengetedzi ukama chinopwanya ukama. Can you just imagine uchizi 5 years usasvike pamba pamukoma wako kana pasisi wako 5 years usasvike pamba pari pamukoma wako nemunini wako pasina ukama. Alright, 5 years dzapera munotangira pari achatanga kuti gogogogo umwe ndiani. And it's because of this. And idash Roman law warumba wanei nazvo mukoma wangu chaiye kuti shamwari live your life and I live my life ndio policy yawe yekuwarumba kuti kana wazvarwa zvionei kana nhama kwakwalora John away sorry that's it. The next thing I would say out to be card sorry for your loss, we are with you, we'll pray for you, you need to rest, take a holiday. Don't let me get away. But if you can mbuya hapa, you take a holiday. Unaenda holiday ile mbuya hapa. Ati isu totoka mbuya hapa, totoka musha wakashipa. Cancel everything. Kurora, hapana unochata, hapana unoita sei. Ati because musha wakadi ndiyo tsika yani. Ngatisashandise tsika dzisiri dzedu kuti tirane tsika dzedu. Ndo mukona tinongava tichidii toramba tichikwesherana. Kutsika dzedu kunani? Kuna sekuru, kune muzukuru, kuna mbuya, kuna mai, kuna tete, kuna mai nini, kuna mai kuru. Itsika dzani ndo dzatotedzana. Do you know kuti muzukuru mukuwaro muzukuru chaiye ambasa kuti azotoziva kuti sekuru vakanogara uko. Ine mungu anokasa kuti mwana ndikutengera iwe mukomana iwe John imba yako ndikutengera life yako make your life uko Australia. Iwe Peter imba life yako South Africa. Iwe Ningi life yako Canada. Iwe uri UK. Takwenda holiday tibone uvaenda Australia uvaenda South Africa uvaenda Canada and back to UK. Life yake ndidi. But izvo hazviitese hazvi tinotowaka mukoma munenge naye paseri pacho muzukuru ndo life yani ndo chiwangu chani ende maproblems edu tinowasolva kuti nenzira idzodzo dzepasi pechii pemuti. Murungu kamukanganisira the next thing anotaura kuti I sue you. Uchitonesa naye murungu zvakuti kudaidza lawyer rake shamwari I've got this case with this man, deal with it. But it's not that lawyer redu ndiani nditete ndimaikuru ndisekuru ndimukoma ndokusiyana kuita life yani. That's why uchiona kuti mukoshesi life yedu ndiye kuti mai vako akafa zvinotsvagai kumbirai kuna nasekuru mai vemumvuri. Iwe wafa wozi arikutanga guwa ndiani wozi baba uripi sekuru uripi guwa handitocherwiba because nditsika yani.
Andrew, but izvi manje guva rinocherwa izvi mwana wako chaiye anocherwa akawigwa usipo atanga dombo haumuzivi aisa dombo rekupedzisira haumuzivi kuzitsika dzani chamuri kudai mini. You need to sit down as family, give each other roles. Maroles yenyu zivai kuti uyu ndisekuru, uyu nditete, uyu ndimai, uyu umwe naumwe ngaite basa rake. Then mugara zvakadini zvakanaka. My feeling ndekuti dzinza rakakosha kuti wabatsira kudaira. Wana wangu kuti wadaidzwe kunzi wana shumba, vasiri wana shumba, mageneration akateedzana. It is wrong. Wana mai wanatete kujekwa kunzi mawaro yavakafa. They may have information inobudisa identity yemukomana nababa wake. Ungadaidzwa surname asidaidzwa mutupu wako. Hamusi wanakiwa, hamusi wananyaupembe. Ava vanhu vanodzana kujeka vane chekuita pamutasara. Kana usati kujeka iyi anoti kujeka. And I think investigate it. Conflict iri kubuda apa iyi pamwe kuseri uko chiwano chine zvacho kutaurawo mulife menyu mumu. Ende munozvitambudza kuti muri ukanei. Pamwe kune munhu uri ukana mhuri yake. Somewhere. I'm surprised about one thing. Ndiri surprised nababa wenyu uyu iye baba uzani ndiye Lloyd Lloyd senior na Lloyd junior andikari kuona iye vanodwa vanofana kungochiona uchifunga andi iwe zita rawina vasina baba wako ndira sekuru ane wana wako asi ndiri wakufamba uchidadana you are bragging kuti ndiri tuka ini tuka ini asi iwewe wako mwana wakabereka iwo wapara kuzita sei usina kupa zita raGibson mwana wako ndakapa umwe wacho zita remuningina kumona nyani doktora kuedza kutaurira samutine sei uvhurike handiti vhurika uone kuti life yeurarama yakambomira sei handiti iwewe zita rawinaro unonzani Lloyd mwana wako wabva wabara mukomana mukuru wabva kuti chii Lloyd asi wabva uchizvibvunza iwewe kuti sekuru angaine vana wake wakomana nevazukuru asi akaprefera kupa zita rake Tukai wandiri why because uri chituko mumusha ukazvitarisa uri chituko mumusha Tukai unokubatsire uone kuti chimbozvitsvaga iwewe kuti sei wamwe mwana wese wakapiwa mamwe mazita asi wakazitukai andi pane anga ari kutukwa isaidza baba wako kana mai wako kana munhu akamirisa mai wako pane anga ruzita sei tukai saka zita rako iwewe nderechii nderechituko andi saka tinoti kuti tsvaga zita iroro kuti sei wakapiwa zita iroro risiri zita rako asi iwe wabva wamhanya kuti rasekuru wokotopiwa kuiwe wakabvunza ine mai wako kuti sei muri kubaza rasekuru chandokumbira pamwe mai wako iwewe newe pauri I think baba wako unoziva. Do you know your father? Baba wako unoziva here? Wait. Mai wako iwewe akafona makore mangani? Nanda form 4. Unga form 4. Asi kusvika wapedza form 4. Sei usina kumboita ushumudza kubvunza mai wako kuti baba wangu wana besi vanoziva. Taitogara naye nyangu wangu tisingafungi kuti aiwa pakaitiswa mai wako nhumbuka izwa mai wako pakaita nhumbu iyo mai wako iwo pakaita nhumbu wanina wake besi naNesta nauyu waiziva munhu aidanana nawo mai wako saka chigara nawo pasa wakuratidza dzinza rako kuti wana wako wawasaite chituko chenyika waendepawo wagari pawo vanhu vakujeke handina kukanganwa munhu musomata kwamapinda muofisi
Ndakasiwa tisi unakirwa ndereke. Akati ndekakujiki kune basa ndiripo. Pane muzuva akanongedzwa namukosa njera. Akanziwo takadzinza rako. Vakaudzwa zvizivo takadzinza rako namukosa njera. Tiri apa. Madiba. Video yao mkoma huwa. Indozi yakachora. Video yangu wanoiti naye vachitotauriwa zvavakatauriwa kunzi zvinotauwa nzenda chii ndaramo. Pane mwana anga achizira idonha iri musikana ere ndokukatangira nyaya. Saka kanzi kana zvichiita tokwanisa kubaya muzvode. Kana iye wacho atokukona tatikutoka tese tikufemerwa unoona zviza tatikutoka tese tikufemerwa but hatisi kufemerwa and unokwanisa kuona kunga izvizvi wanoda kukomesera chi upenyu but no wanoda kubatsira wanoda kukomesera chi upenyu wanoda kubatsira kuti uona shamwari zvinhu zvakunga zvifambe zvakadii zvakanaka wana mai ava shamwari enda wagare pasi nana mai ava besi Nesta uyo neuyo wese baba wako vanhu vawanoziva mira ndingodawe paukavijuwa vasodowe paukauka kujeke hatisina manext door chibovira manext door uda kudzinza kwababa wake ndatiripo musoro kwakotsa njira saka apa kupikisana nemhepo chete kuti kwachinyi nevana and direction mumusha ndiri murore vachivanga inini kwazi gudo nemunhu ka iri ngarite gudo uyaite munhu ataura kuti ndidzama dzako akasapa gudo rake direction otoka kanasika asi sekumbosa njira wakatara kuti mwana uda dzinza rake mazvita wakauya ayangayanga nemwana wakati ndedambudziko remwana uri kudonha mwana uri kuvharo mwana wake uyo ana kuti ari kudonha hatizvizivi asi ana chandinoasaziya mai angu wachipo ana wakabarwa ndiyo sipetibhoni yaredio akati nonoka kutaura wakati mbuya maroya mwana wedu ataura ngatifambe wakaenda namai edu kudoro kun'anga iye loijuwi nemukadzi wake nemwana uyu namai wedu wakaenda wakatora mbuya mai akati nandizivi n'anga murume wangu ati zvipenda wanga akati ambai wakabva waenda kudora ikoko wakangozipendo zvawakataurwa n'anga akati apende rudire zvikadzokaini mbuya hamuna chimwinacho mwana kunonoka kutaura uchadini uchataura iye mukadzi wacho naloidi wakati mbuya inene endai chienda ine rodhi supano watidombona mai wakabva waiswa murodhi yebhinya aizi bhinya ruinya mai afamba pakati pesango wakazinga umwe murume azi waibuda mapote wakati mbuya mabvepi ndinobva kwasabhuku maondo kumanika bridge zvikazi kuno matsvage zvikazi ndatoenda wana kudobatsirwa zvikazi rodhi haifambi hamusviki dzokaipo mabvo moende kobvunza rodhi yekufamba ine haifambi munourawa mbuya mangoasi mangwana munonga matocheka ivo vari wairi wakaisa mai vairi murodhi mai vakatitaura asi mai vakati ini kutaura nangu handigoni ngatinyara mai vaidaingoti inina ndaakura musha musikataura ngatinyara saka takangonyara saka takutangoi mwana waasi wakarwara zvimba wakati haatauri mwana wedu asi wakataurwa wakataurwa wani mwana uri pale iyo zuva kuti ukudonha isa hatizvizima kujeke ndipo unozoti mwana une mwana udonha hatizvizi sekumukosanyara wakati iwe ndotsvake dzinza rako endesa marezwa kwana sekuru kwambuya wakakurera uyu ari pano tiri pamukoti pambapedu apena ana sekuru kuti akapuwa here ukanga watadza wobvunza ana sekuru kuti ngwa kuti ana sekuru wati hatizivi baba ako wouya isusu tokubatsira kutsvaka baba uyu uri pano vanhu vese waripo pajekerero kudai inewo anoti azi tiperekedzei isu hatizivi mimba yacho mai yacho paakanyangwa asati pasi Saka ngatingoti alright no aya taizwa zvatakuita ka takudai ini ndakukumbira kipi changamire ndakukumbira ini nana sazani wana sa then
Wanasa kujekwa ndakutokumbira inini ndi ndakukumbira anzani Lloyd nemudzimai endai pakujeka munokumbire kusangana nasekuru wokutaurira zvavari kuda kuti mufambidzane. Chekutanga kufambidzana kuti mubatsirane matambudziko anechero musarambe muri kufungirana, musarambe muri itai kuti mushakuite zvakanaka. Kana paine mukana kuti oimimi bambo wenyu mamuziva, it's always good kuti zviintroducei kuna baba wenyu, mhuri yenyu muintrodusa kuti hai zvinhu zvinofamba zvakadai handizvo chiripo. Musatuke garewo pasi nevana vedu, ngavazive kuti havanaona sekuru ndivana mbuya ndivana mai, havatukwi. Iyoyo respect iyoyo yakakosha, respect yakakosha because dai ndada hangu kupindura nyaya handina kuda kuipindura because mukatoona kana kuda kubatsira kwanoda ndiri kubatsira sasekuru, handisi kubatsira samambo. Dai ndadi kubatsira samambo pano waichema, asi munhu wemakafambisa nebhinya ruti kuti haiwe nemaperi mwana wangu ndatichi ndangandivura kuitaunga ndisikakuzivi hangu ndichitase kuitaunga munhu wekutaura ndikuzivi handiti, asi mese kuti ndite muripo mese imo ndiyo hama yanguyo mwana wangu iye wanda kutanga kuzwa nhasi zvasina mubvira ambotitaurira isusu wana mutasa kuti ndafambiswa mubhinya ruti anobvira ataura izvo kuti iyo zvizvi munokwanisa kuti mune imwe mhosva yekuti tinokwanisa kuti aine mushango unosvikazopaa munotaura zvinutaura because munhu abara vana bhesaya abara vanhu vakudai mukunda mutasa munozva zvinutaura. Saka ndosakati musaione nyaya yemaonero yamuda, ndosakati ndiri kubatsirai sani sasekuru, handisi kubatsirai samambo, ndiri kubatsirai sani kuti onai wanangu chiitai zvakati zvokuti kana maronga muri kuseri, kana muri kuchidawo isusu vana sekuru kuti panoda kuti tigadzise nyaya dzevazukuru wedu apa vana wedu hapana, there's no doubt about it, wana wani wedu, asi kuti vana vazive kuti wakabvepi ende vari kuendepi, they must know that. Vanofanira kuzviziva izvo. Pamuchaita kana musi wakafungwa ndarira chero tidaidzei, tinofanira kunga tiripo kuti titore stakeholder in this issue. Saka tari kutodawo kuuyawo tichitozwewo kubatsirana kuti gadzira. Saka ini chandakuda kwamuri chigarai pasi muri pezuro tikadzise nyaya. Indani kubvunzaiwo sekuru rimayaito kuti tingakupa ere zuva uyakutenga kuti masoro angu anokusvera. No, isu hatakutozidzana separate. Muchatoizwa yega yakamira yega, asi taumoti izvozvizvi muzukuru warasa muromo wanyepera sekuru waita, asi chii munozwa pano paina vandura waita izvaita, asi chii isu tinodhira nechii naye mwana tiri kudhira naye semwana wedu. Isu ngatidhire naye sechii semwana wedu kuti azive kuti izvi mado's izvi madon'ts. Saka isusu ana sekuru azone manyoka ndinonora kuti iwo ndiwo vari kuti nemaproblemu nana mbuya vari kuitirwa tichiona kuti ndava kuenda vana sekuru. Ndosaka ndati sekuru tauya iwe Lloyd, ndosaka ndati Lloyd nemudzimai nemhuri yane yenyu handitika ndivi munoronga kuti wamuchatuma kokumbira
sekuru Gibson netimurani ravo zvona sekuru tikukumbirawo kuya kudini kukonai ndimi handizvo the ball is in your court handizvo asi tiri kuti tabva munomuka ini ndoinyogirivaka tabva munomuka tikangonoita zvinhu zvatawirirana kuti zvakuda kuita hapana chinoramba but tikawanzvamuna dhoiro totanga kuzoka futi mafungiro atauya tinawo tisati tapinda dhoiro anyway the problem vatitenyu shumba tinokutenda ine tibasa rakumaita inini daka neuzukuru wangu handina hapana musha usina muzukuru ende muse vakapotera pachini muzukuru kuwanda uye asi mviro dzakukonzerwa ngewani dzinokushata anonditaurire mupango wangu rujuwa kuti anyira muwengapa ende asiri ega vaukarujuwa vakarujuwa vakawanda shumba vakarujuwa vakawanda tinowirirana nyimi munoziziva asi chenjerai vanhu munoswera navo nemazuva anokwere mumuromo menyu anambo hatidengi benini kuti totanga ngatitusira iyo vakataura mazuva akati uyu akapembera shona ndiri kuisa matiles vanhu vanga vari kuisa matiles varipo watosha kutya kuti dzimwe dzenguva tinopera kuenda kunedzo kuti makuti munoziva chiro chakawama kuita witness saka waramba umweni kuti iye handisi kuyayo pamwe ari mabhizinesi avo asi shumba mazwi makatanga kukwira chokwadi chiro chakanaka ini ndiri kuti izvozvo it's okay, it's what happened. Let's go back. Ngatigadzisane pachi paukama hwedu ngati munogadzisane handichatoti go ndikadaro kada kutaka kuti ngati go back endai muite dzadii zvakataura totangira ipapo nyaya dzidzi dzinodii dzinopera 100 hatiri balini ndati handidi munhu anobuda muno machindahwina kana ndaruza muno mutabuda tu tabatsika ngatiende timboite zvadii zvatataura kana zvaramba totsvaga kuti zvinhu zvekudii kuti nyaya iite sei